zvaita sei? Angachirwara here? Jonathan! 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 Jonathan wangu kai. Shiko nema. Jonathan wangu kai. Nini. Jonathan wangu. Shiko. Kwa meza ndiko. Ai wakala. Mama wewe. Shiko. Jonathan wangu kai. Jonathan wangu kai. Mama. Mama ndiko. Anzi wambonzwe. Ndinoda kuona chichikandira ipapo nge wachadoni. Hey mama, anzi. Hey mabonyarara patitaurira. Vaita rufere. Chii mama. Araika mtiudzo dzichi. Tatone confusion. Anziko mama. Tinkwashaya nei mama. Jonathan usatidaro. Jonathan ndiani naye mama? My ex-boyfriend. My ex-boyfriend. Anzi aita se. Angofaka. Watani nei mama? My ex-boyfriend. How can you leave me? How can you leave me? Hey mama chiri kugara naye here mama kuti how can you leave me? Hey. Nei mama. Oh no man. Baba vari vosvika muchichemera ex-boyfriend yenyu vanoti chinazo. Ma? Nota sei gate rakuvhurwa vanhu vakutanga kuungana pakapa. Vachiungana nei machifunga kuti paita rufu pari. Nei mama muchichema ex. Taurei mama handiti kunopeita zvinhu zvakapfuta kudaro muchichemera izvi zvakadaro. Munoshura kueno tauro makoti. Zvinoita sei? Munotora tauro rei munhu achichema zvinhu izvozvo mamanga vaudzwe chokwadi. Izvezvi tete vari kusvika mama vachichema zvinhu zvakadai so. Vanhu panzi vakutotanga kuungana izvezvi tinovatipindira kuti hey mama dzikisei vhoni yamuri kuchema nayo. Nangu rege ndikudzataurire peni yandanzwa pamwoyo pangu ndabva ndafunga chinyakare ichocho. Nguva iyoyo it was tough, it was what? My love with Jonathan was what? Makoti kana ndichimbokudza kuti mudzama madzinenge dzinomba dambuka ka izvezvi vari kuchemera ex vachitora mamemories. Seka zvenyu makoti chii chakadaro mama musodzi chitouya. Saka ndai mama. Muri kundiudza kuti mhere yese kuti kwatsu kuchemera ex-boyfriend yenyu yamakadana naye muchiri kuprimary. Dede vari kuzvinzwa kuti zvaitika pano nemi. Tinopindira tichiti chii? My love. Mama munoshura. My love. Saka kureva kuti mama vanga vachiri kuita chifera. Nei mama. My love. Nei mama tiudzeka isusu tikubatsire. My love. My bonzo. Makoti. Waona mama ka? Waona kuti mama. Hai ndakafirwa ndikange nani. Ha? India mama muchita zvinhu zvinonyadzisa. Mukadzi mukuru zveshuwa kuchemera ex-boyfriend. Baba varimo mumba umo vakasvika pana pachibva kukasa noti mukuridza mhere. Ezvinoma next door yasaungana. Vaungana panzapa mama. India muchita zvinhu zvinonyadzisa mukadzi mukuru. Hai mubate hana yenyu mama mutinyararire. Peni ipi? Peni ipi yamunzwepo? Peni yangu mwanangu ndipemvura. Peni yangu mwana. Murimi mokwidza shuga yenyu muchichemera munhu wamakasiyana naye kudhara kureva kuti mamuchiri kudana naye. Nditengere airtime. Ndinoda kuzivisa mamwe mafriends angu anoziva nezvenyaya idzi. Nditengere airtime tora. Aiwa timire mvura inombonyara. Ha?
Munondishuna rega ndipedzise basa saka rangu tokurongedzera here bhegi racho muchingoenda reiko? kunamo ezvo Chipembo chipunzira ka 3 days tingagara navo vachibongodza kusvika ari iri kuramba kudzika. Nditorere airtime, nditengere airtime. Let me tell my friends. Cut.